Koza mande kudaidzira kuti rukushanda. DSTV iripi kugara pasi apa. Samaturuza ako pasi apo. Aiwa nauya kugara kamaturuza angu ndikuti ndikuvunza kuti andinaona kuti kudaidzira DSTV. Rukushanda ka DSTV mandaidzira seijipo. Mafoni amati muruda ugara apa uyapinda mublanketi. Andisopinda mublanketi ndauya ndoda mari ka sister weekend. Ndati ndikutonza kutoda kurara nemurume uyogare pasi apa. Ai mupenga munzodora nemurume ko mugora nini ndimo ndo makanga maida ne blessing. Ndadana ne zvine basa rezvo uyogare pasi apa. Unopinda mublanketi. Umbonyatsa tauri ndatina yogadzira decoder ana kuya kuraniwo inde kana usadaro. Ndatipinda uyapinda mublanketi. Nopinda mublanketi iwe wedande blessing ndokudi iwe wandudani iwe wandadzira kugadzira ukaramba weizvi. Ndakuenda painda kaniwe. Uda kubuda. Ukangobuda chete ndikushedzera kuti ripi. Ripi ndambokubata. Ndati ukangobuda chete ukangoita any step up ndikushedzera kuti ripi. Ko ndambokubatira unondishedzera ripi inda une mwoyo wakaipa wati wendigadzira decoder daro yapinda mublanketi chete. Andisuda kuraniwo wandifunereyo chindiyogadzira decoder wakuti urenderaniwo kana ndisingaduraniwo ndakuti ripi yechiko. Ausadaro maniwo. Ndoda kutowachisa blaze yako andi blaze yako yangondisiya chete. Uri ex brother ndinene wewe nini? Ndinene izvozvo yapinda mublanketi. Yetoni. Aufoka ndi threaten kuti ndikatadza kurani ndikuti ripi nakupusa nautanga basa rinasi ndashanda nevanhu vakawanda nani chirekoda ndo rekoda vanhu vakawanda wanzwa sada ndona sesascam tosangana kukoti iwe na iwe tosangana kukoti uya pano kani sanditwe dzungu tosangana kukoti